ari mubakoreri papapo asiri aidiwa musoro wakashandiswa usirewo musoro waidiwa ndiwa micho musoro ndo wakato mati muchi muguva mafupa ese akawanika ndenya ari musoro anakuwanika Bahasha TV nyaya sezvadziri unodiwa mudarira mambo makope nemhosva huru yokupinda mugomo remvuma rimwera uchiputisa mahora uchiti uri kutsvaka goridhe zvisina mvumo. Mugomo iroro makazowanika mapfupa emunhu akasonigwa kare kare akasiiwa ari pachena kunze kweguva. Ndokuzowanikwa hari dzaishandiswa dzakapwanywa dzose machiya eparushanga ipapo akapiswa ose. Izvi zvose zviani manenji munyika ino nekudaro uya naakakupa bvumo nevanhu vose vawakanga unavo pazviitiko izvi ndomusoro wenyaya mako. Yeah, it's a long story. Okay, the saka sama ibambira. icho kwadi All right. Saka. Panguwa inotanga kuti kuri itana murada inoziva kuti nyachakatarisana nayo. Ine ndino tawo ndichataura chokwadi changu chose chezvinoziva pamberi podara mambo makope. simudza izwi Inini ndinogara ndini mutungamiri wemuchiongo Mutsakanyi. Gomo remvuma riri mumusha mangu. Uyu madhevere kuya kwaakaita handina kumumaka mumusha mangu.
anokamana na vamakopi vakafa vaya. Mwana wavo Jacob ndiye akauya akasiya madheri paari paya. Haana kutaura ini kuti ndine munhu wangu wandoda kuti agare papi apa. Saka takaita musangano womusha nemhuri tichimubvunza madheri kuti kuno uko wakauya sei, uri kudei? Madheri akatipindura akati inini kuno ndoda kuchera goridhe pai mugomo, matsamba angu ndinawo. Kwese kwamutaura kwanyamavende kwamutaura kuti kunofanira kuenda kwose ndakasvika kukudhara. Tikati ko mambo wedu makopa ari kuzviziva here? Zvikanzi ndiye akauya neni akandipa nzvimbo. Zvichokwadi Jehovha aiuya kupi ikoko paukama hwavo, asi haana kutaura munhu akataura naye kuti munhu ndoda kuti agare pai muno. Uyo akatanga kuita zvaaita zvekuchera. Tikati gomo iri hariitwe zvimwe zvinhu. Zvikanzi aiwa ndiri matsamba naro. Musha wangu inini ndepasonda parunga. Tikati ko wadii kubva paugera apa ndepatinofudzira mombe dzedu izo. Enda unogara kupi? Kumusha kwako sezvo pari padhuze. Akati handisi kubva pano, ndakatopapiwa kare. Ndokubva tagara tichinetsana naye. Tikataura kuna mambo. Mambo haana zvaakatipindura zvinotibatsira. Takaenda kuna kansera Mahere tikamutaurira. Kansera Mahere akauya, tikaenda tese kupi? Kumugane ikoko. Akasvikonzi iwo hauna mvumo yekugara papi? Pano. Iye akati ndichagara pano kusvika zvanaka nekuti ndinechi? Ndine matsamba. Hapana kuwirirana kwaari kuita nemhuri yemusha. Kugara tichingoita sei? Tichitukana. Mombe dzedu dzikaenda ikoko dziri kutinhirwa kupi? Kuti dziende kumberi kusendera. Saka isusu patoomera manje pokuti gomo iri ari kuchera makutombo achiputitsa kuti tichiwana zvatanga tichiwana negomo iri hapachisina. Hari dzaidirwa dzakasiyiwa naamicho dzavaishandisa panguva yavari vapenyu parushanga dzese dzakaboora dzakarohwa nematombo erekeni. Taenda tinodira timboedza kuti mvura pamwe tinera zvatinochiita makore ese. Vanhu vakasvikodira mvura ichibva yabuda yese hari dzakaboka. Ndobva taenda kuBhaibheri kusangano kwamicho tikataura. Ndezviruku ndobva tapiwa vemweya vatakaenda navo kugomo ikoko. Ndobva tavasvika ndobva vatenderera vachiona zvinhu zvavo zvakasiyiwa. Zvikanzi kune imwe hari yemusuwo mishanu, hombe yacho hamuna. Pane nzvimbo yaishandiswa naamicho, hapana. Saka vakomana vaifudzwa mbende vakati no hari takaiona kupi? Kumba kwamadheri iriko. Nzvimbo yacho iriko ikoko yacho yaifambwa naamicho, yanga yakamoneredzwa jira regirini. Ko zviri kuita ikoko? Zvinhu zvese zvakatongotorwa, matombo anga akarongwa parushanga padenga. Mahombo achena ari kumba kwake ari kurapochi rushanga rwake kune kumba ikoko. Saka tadaro ndokubva taenda kune vakuru vechechi ndokuvataura kuti uyai mutigadzirire kupi? Kugomo. Vakaenda vakanoona, vakati uya akati izvo ini ndine mapepa angu andanawo. Kusvikira vachisose vazosvika tichikurukura navo, tavakurukurira. Vakati paSamuel vakati ipai PC vanyanomupa. Ndakapa PC wangu. Akaenda naro akamutsvaga akamuona akamupa akati handitambire Samuel. Ivo mapurisa vamapo ngao yandisungi. Inde nemapepa angu nogomo iri. Ndo mashoko acho aripo vakuru vangu. Muchitaura nyaya yemaponda ari panze pachena makaona ari pachena masanangurira ari kuziva. Pavaka auya madheri
pabako paishandiswa nesangano rekwaMutumwa kana mvura ichinaya taine hwanda ipapo. Pane guva pakati pobako racho romunhu anenzi mukonori ukamuchiri kuendawo. Guva iri raipanga rajairiwa newa kana vana adiki vese aingotamba zvavo ipapo kana pachiitwa sangano. Saka rakaoneka rakacherwa nevakomana vaitsvaga uswa hwokuvharisa nesi yemugomo. Ndovakaya vakanditaura vakati guva rakaita sei rakashama. Ndokubva ndaenda ndobva ndanoona shuwa guva rakaita sei rakacherwa. Ndokuedza kutarisa kuti tione kuti achera ndiani atakumuona, asi tsoka dzekutsika dzaioneka. Ndobva tadainzira musha tikati guva rakashama kwauri teita sei zvikanzi hakuna munhu, madhere ndiye ari kuchera, akachera bapi ipapo. Ndokubva abvunzwa navakomana, ndobva vaita mhere vaakusvikira vazomurova vakomana. Saka isusu tiri kungoti madhere ndiye akaita sei akaita izvozvo. Asi semusha sasabu munezoenda makamuledza machikadzo chese chihari makamuledza kushinga mashuka ekuti kana kumubvunza kuti tikuona zvinhu zvakadai ndorunzvibonga munezoenda takamubvunza iye ari kuramba ari kuti gomo nderangu, paari ngoti gomo nderangu ndine mapepa naro, hakuna mumwe achandirambidza kuita sei. Mahari dzidudi takatenga nyowani tikaenda nadzo patiri kuenda nedira mvura tiri kuona dzakaboorwa dzakarohwa nematombo erekeni. Mapostori ebhaibheri akatenga jira hombe jena. Patakaenda tina mpona tatotsvaga dzimwe hari futi dzokudira mugomemo. Jira iya paakasiya ari kochekera paakati garigara apa apachisina. Rinotopfuura 20 meters jira iro ndorefu ari. Machira yese akasiyiwa naamicho pamarishanga akatsva. Moto wacho hatina kuzwa kuti takatenderera kuti tiedze kudzima moto watakatadza kuudzima. Ndiwo mamira madi pawakatangira hatina kuona. Nai baba vaMutsakanyi, mungataurira here zvizere kuwana kwamakaita mapfupa mutaura zvechinhu chaishandiswa kugovha chinhu kutonera? Ndaenda apo paguva apo. Guva rakaburiswa matombo ese. Matombo acho akabuda muguva imomo harisi dombo rokutamba naro. Mahombe ekuti haasi munhu wani aibvisa chii. Asiri matombo marefu chaiwo okuti rainge richatovhara guva rese matombo ekuvharani. Mukati aya anga ari marefu akakura. Ndobva tatarisisa ndikuona vakachera kuti kusvika patonera. Tonera iyeyi yakatosara ichitooneka. Ndobva hamene chakashandiswa chokudhonza chii. Pakatooneka kuti kune chinhu chatorwa mukati mutonera muchaburiswa kupi kunzo. Mabhonzo yese aimbabva anga ari nechokunzo. Saka tadaro ndobva kwaya nesangano vaida kunamata gomiko rekwaMutumwa. Ndo vakabva kuno kuchikandira kunoko. Ndobva ndaenda koini ndikati mayauzenamata nzvimbo ino haina kuchena yakasviba. Zvikanzi yakasviba chii? Ndikati pane guva rakafukurwa papi apa mune vanhu vomweya here? Zvikanzi ungoti nawo. Ndokubva taenda tese kupi kuguva kwacho. Ndobva tasvika ndobva ndavaratidza. Ndikati ndandichikumbirawo kuti kana zvichigona mundifushirirewo chii guva iri, nokuti hama yeuyu munhu mukonori ndakaenda kuna mupona ndikanimutaurira akati hama yake uyu iri kurambidzwa kusvika kupi guva rameno, asi anenamata chii chechi iyoyo. Hamene chiwani chiri kuitikawo paari kuti kana asvikapo hamene zvaiitika.
ndobva ndataura nevanhu vaya ndivana Augustine vakatawirana vakati ayo isusu iyi haisi hama yako. Ndikati iyi hama yangu nokuti ari muno mumusha kuti ndigare pakashama so chinamata hazvina kwazvinoita zvazvinobatsira zvikanzotipa zvinhu zvacho zvekushandisa isusu teita sawira kutokufushirisa. Ndobva ndabata ndatenga mabhureri angu mairi ndobva ndavapa ndokuvapa hopfu nemafuta ndobva vatambira ndobva vaenda ndobva vatifushirira guva riye ndobva bika mabiko avo ndokufamba kwazvakaita guva ramukonori kochaitsvagwa imomo isu tiri kufunda moitsvagwa goridhe mutumwa akavigwa ikoko ndearea yacho asati chepadenga pamusoro ichangamiri ndofunga vanhu vese vari muno mavanoziva nyaya iyi. Kumashure uko taingonzwa makumwa kunzi guva ramicho rakaita sei rakacherwa denya ravo rakaita sei rakaenda. Saka isusu takave nokurwa mainvestigations vanhu ava vakachera guva risirira vachiti ndiro. Kechipiri ndichizorova mainvestigations iwaya sabhuku tsanangurirai vedare kuti ndiani mambo wamukaona imimi face to face ari musango ari egani ndiJacob mugomo iroro. Jacob mazuva ndiye akauya namadheri anzova ndiye akauya namadheri akamupa panzvimbo paari namaja haana apa ndo mazuva acho azaitika achiiwaya wangu achiri mambo pamoti kwagara nesumati kana ndichida kuya pamusha ndinobvunza kuti musha takapasa kuti ndifambe zvakanaka ndindochidza sabhuku ndida kupinda mumushani wechikati kana ndikutsvaga mari. Saka imimi masabhuku pakuti mambo vakai vakapinda ikoko maizviziva here ndikanoa mambo akatosanganiwa naye nevaifudza mombe vachitambira kupi ipapo pache ndepanowanika mvura asi nechepadenga pamusoro pacho ndepanoguva reche rakacherwa. Mambo pakutanga akanga ari wegani asi akazowanika padenga pacho akanga ana Rosemary mukadzi aitafamba naamicho Chira ndiye aifamba vese. ndanzwa sabhuku ramati gudhu amira okay ndichauya kwamuri ndauya ndatenga murimo ndatenda okay ndinotaura tichasvika ndichaya kwamuri. Pamazuva ataifambira mugano waruunga namajembe akauya Jacob auya ndobva tagara pasi naye tichikurukura nenyaya yemugano ichida toenza nevanhu ava. Iye zviri kusangana ikoko ndakamutini Jacob naivaku imimi kana muchiuya mumusha momunhu handiti munoti gogogo here modayirwa ko kana muchingofamba chete mumusha momunhu munorohwa nerekeni nevana zvinozofamba seiko kana muchiuya muri kuuya vanga vakuuya uku nokusendinari vanga vasabheni kunoku ndakuno kuti ataiza motikari yacho
saka yaingoti kana auya chete taibva tangoziva kuti ndiye aita sei auya haana waitaura naye kuti atipinde pacho pakacherwa paive nematsimba kana kuti kutswanisa mungatipoze chiedzera nzvimbo kuti tidzidzaedza bvutsidza handina kuziva nokuti madhevere akanga ane timu yevakomana 7 paakata achitanga kuuya saka patakazoenda pakwapa paguva tsoka idzi dzanga dziripo dzebvudzi dzakatsika-tsika idzi pavakanetsana nevakomana ava nenyaya yemari vakomana ava ndipaakazovadzinga hatina kuzivaona asi hapana mucherechedzo wenyu tsoka kana kuti bvudzi dzakatsikapo makakwanisa kuziva kuti munani bvudzi inenge yadini bhutsi imwe yandakafada kufananidza ipapo inenge yanga yakapfekwa naJacob Changamire sei waseka kuteeresa une mazwi aroda kutaura sei waseka pamusoro Changamire taive tese takarondedzerwa nababa vakati bhutsu ndiyambo Jacob saka vanga vakupa nzvenga vakatotora vakatoenda nesu parutivi vakatirondedzera aguchu vaivepo kufamba netsoka dzinotaura kuti Bible inyatsonzwa sabu ava wakavatora kuti unovataurira ava takakurukura navo musi watauya kunokuti padare rinyiri kuti tapezera panze apa ndipo takatorwa najesozi ndipo vakatitora naguchu vachibvunza wewe manje mukati mukoti atitange nokuzvifadza nokunakidzwa wega vachida kuti wewe kana waona kuti nhau yakuyaoneziva yakunesa izvozvo unongogutsira musoro wogara nokuti kuzosukudza maoko kana kuitiombera kana kuita murungu hazvitendedzwe mudari mimi mati yakafanana nebhutsi yaJacob inenge famashuso inotsika kurava kuti munoruzivo charo kuti bhutsi dzinogadzirwa dzakawanda haizonyorwa pasi kuti ndinini inini munhu yacho anoruzivo rwekuti madhindiro ebhutsi nesaizi yachenza ndeanini ndiye takaita katatu tichisangana nawo kumugano akapfeka bhutsi inenge famashu tumutsetseso yanga inetuma mitsetse inokurosa iyo bhutsi painotsika Nyanema Ozgrai Nyanema Ozgrai ORSGRAI Nyanema chitiko chokucherwa kweguva kana kuchitiswa kwemabhutsi chakatanga Jacob achiri mambo makambosvikawo kwaari mukataura nezvazvo ndakatomubvunza iwe mambo ko uyo ari kuchera goridhe akabva nokupi ari kuti ndimi makauya naye ko makatadza kunditaurirawo here kundidainza kuti uya uzoona munhu wandinaye kupi kuno pamakampa kuti agara inzvimbo yeufure yevanhu vangu vanofudzira kupi mhinduro yandakapiwa ndakanzi zvinini munin'ina siyana nazvo zvinozokunetsa kundinosiyana nazvo vanhu ava vanoenda kupiko kuti vana vandinowo mushamba wakawanda iye achikutaurirai mimi muchigo mwiri ndina nderangu ndine mvumo naro
ane zvinoratidza here zvingaite semapepa kana chimwe chinhu chinoratidza kuti ane simba rekushanda mugome ndidainzirewo mavhura arimo muno mawe mavhura watari mavhura chigumbu mavhura vamavhura tinoda kuti tizive kuti imi mungave here neumbo ungaratidza pachena kuti munhu uyu ari kuti gomo rinde rake mune zvamakaonawo zvinopupura kuti ave nesimba rokuenderera mberi achiita basa rino pamusoro imamo handina chandakaona asi ndine manzwiro akaita matauriro akaita iye madheri akanditi nzvimbo iyi ndakapiwa namupona akanditi enda unorima zvako ndiwo munda wako zimu yekwahwata yakandipa ikati ndiwo munda wangu chifi chaivo vari panzvimbo pari zvino vanondiziva nenhau ipi iyo ikana mukaenda ikoko handitongwe nokuti vanondiziva ndozvaakandudza pari zvino panguva iya muti pari zvino akanga ari chifi ndiani nekuti mukati pari zvino ndakabva kwemarimwe zvirano netsamba iya saka kana achiti pari zvino ari kureva mambo ava asiri jacob akuti mambo ava vari panzvimbo pari zvino vanondiziva panhau ipi yegomo iyi tomatauriro akandiitira hanzi hakuna chandinetwa kana ndikatenda mudaremu mandiziva hanzi handiuye ndira kuti mambo vatume mapurisa wauye mapurisa amambo akauya ina handiuyeko nditosungwa nehurumende kuwasha uya ari mazunde mavo kuwasha ari mazunde ewa une mambo asi mashoko ake egewa pataurwa munomu kunzi paguva iri pakaoneka mapfupa ari pashi pakabuda chimiro chokuti vanhu vanogona kunge vakaresa vari kufukura vachitita fukura iwo vakapodza pakabuda izwi rokuti ikoko kutonera kunoiswa munhu kune chakaratidza kuti kwaka zvakadhonzwa zvikadotswa kunze asi chakaonekwa kunze mapfupa mukati memapfupa handina kunzwa musoro chipanga nedei riri kuti denye rakashayika manga musina denye musoro ndo wakatora matimuchi muguva mapfupa ese akawanika asi denye ari musoro handinakuwanika kamukononi denye harina kuwanika mapfupa ese makumbo mbabvu zvese zvanga zviripo musoro panga pasiri zvakanaka taita rombo rakanaka ndofunga mhondoro yangu yekwamushereri munhu yarimunhu ndatenda sabu ndambonzwa ndiri kunzwa nhau sematauriro yari kuita saka pandinoona tinoda kuende kuti tidetserwewo nemhondoro iri munhu yekwamushore ndo zvandingave ndinoti ndanzwa upo venyu wevari kurarama vapenyu ndikudawo vari nyika dziri ikoko muri kutaura nhau yemarangwanda saka marangwanda yanotaura marangwanda yane upenyu yari pese pesewo noti chapa kuti titaure kana kuti mutaure nhau iyi kureva kuti pane chirevo saka chirevo ichocho mukati medarira mukazhinjiwo zvinoda unoita kuti zuva ranhasi pabva paitawo mhondoro yauya pano
saka pamwe ingave ino tauriro zvangagone kuti tingatutse ruzivo rwekuti nokuti kana iye zvino munyika mvura isi kunaya munyika mvura isi kunaya zvizhinji zviri kuitika. Last week pane vandakaenda naye kunoona iye mbona pamukutaurwa ndiani kwachindikiza ndizvo ndivana vandakaenda navo kwachindikiza mumwe ndiani asiriwe wavaripo kwakanzi chini makate ya mtumwa wakaone sungataure akaita pane wakama mune mufananidzo wetsvimbo yechikadzi akanga akasungirirwa chinzi chuma netumachereto atuimo nemusoro macho makasungirirwa mari dzesimbi dzidzi dzanga dzirimo imoma mune pakarepo pane nguo yechikadzi yemukati iri tsvuku yanga yakashandiswa zvinhu zvakutaura zvikutorere picha zvakanaka runyararo apa ndiri kutaura kuti mukati menyika ino mvura yainani nhasi uno zviitiko zviri kuitika izvi zvakundikachamadzawo ini. Saka pandakasvika pakuona chiitiko ichochi chabva kutaurwa nasekretari kana uyu mupurisa uyo anga aripo tisose ndakabvunza Mpola ndikati zviriko here izvi zvine mibvunzo. Kune vamwe vandakadzorera kuchiredzi ndiona masabhuku manga muripo pandakaunganidza masabhuku apo ndichida kubvunza kuti zviri kumbofamba sei mushereketwa munozviuraya mega nekuita kwenyu. Kubva nhasi ukaona munhu akamira panzvimbo yasingafanire kumira sivisa sabhuku nokuti kuti vanhu ava vazosvika pakusvika munzvimbo dzese dzinoyera dzakadaro imimi vanhu murivo muchifamba zvine mubvunzo vamushore ngatimuombera anofanira kuombera kuti mudzimu wefunzo yedaire zvegomunyika. Pane zvandiri kuzeredzerera kuti kana